Mukadzi womunhu ukauyu sekuru. Hazvisina kuti mukadzi womunhu kana kuti chii mazuva ano. Zvayo. Ndo sleep over. Zvine kutaurira nani kana ani. Ndo sleep over. Oh, nei saka zvino ndakatosara. Ndo alright ndoseka mbuya vakambouya nasabhuku musi unoyu. Ndo sleep over yacho. Mbuya vako chaicho. Mbuya vangu chaivo chaivo vakauya pano nasabhuku. Saka moti ndikuita zvekupengera imi sekuru. Ah, mzee zvinhu Ah, zvakudaro. moti kuita zvekupengera. Vakauya pano uchisiya mari yechingwa toni. Unoziva chii bhururu wangu? Ah, mahwani. Ita. Unoziva kuti munhu unogona kungogara mutirongo uri hwani. Pane nyaya inenge ichindishungurudza. Unoona handina madhamu shamwari. 7 years tiri tese shamwari. Kana mwana. Ah, mupurisa musati majokes nini kani. Muri kuti hamuna mwana namai avo. Serious. Handisi kumbonyepa. Pakatoipa unoziva kuti unopedzisira kutoona kunge chirori Apa unoona patorina sama ndikubatsire ini ndikubatsira ini zvangu ndikubatsira ini hangu ini. Unoziva kuti kubatsira shamwari kana nepfungwa kana kungopa mazano chete ndokutobatsira. Oye kuti mukadzi wenyu abate pamberi. Ehe. Mamboenda maprofita here? Ndo tinongoda nzira inokwanisa kubatsira. Makule kule mamboona here makule kule. Echivanhu. Ah, zvaiko zvinezvi zvandisati but ndo nzira yandakutotsvaka because pashata zvekuti imba inoona kungofa. Oye, chakubatirai makule. Hakuna makule hobho. Wo, Makule hobho ari kubatika batika paharara apo. alright. Ah, hobho. Aiwa, unenge wagona. Ndichataura namambo wangu mambo Chigodora ka. Ndovati havana dzimwe nhamba dzemamwe madzimambo havana dzimwe makule kule havanawo here kana maprofita chaiwo chaiwo manyama chaiwo chaiwo. Alright. Ehe, Alright. tongoita kuti muite sei musoterwe. Aiwa, Munotoita sei? aiwa unenge wagona bhururu wangu. Motiti mwana Unenge patina. Ah, mwana anongodiwa. Aiwa, ah, chokwadi. Mwana anodiwa. shamwari. Love love children iyi. Saka dzandisvike bra. Aiwa, inyaya yakanaka mupurisa. Kawani bhururu. Saka wangu. regedza ndisota. Alright, tiri bo. Alright mupurisa. Vape bho. Alright. Aurati mai ava nekunaka kwavo uku neutsvuku hwavo. Yogati yavo iyi yakurati havana mwana. Mabasa edu zve. Kune mupurisa azivi kuti ndo mabasa atiri kutoita mabasa atiri kuita tisingabhadharwi aya. Ah! Vada kutoonekwa mai ava. Vada kutohwikwa. Ah! Vada ari kugara nemukadzi uyu wokunaka kudai so asina kana ah imi. Aiwa aiwa ndoisota. Pisi mafuta ndichimanya nhau sina basa. Tione mapicha iyayo. Chii chakadaro? Chii chakadaro naye? Vandudzai. Iwewe chaita kuti upinze mbuya vako mumba mako chii? Mimi sekuru ndakamboudza mbuya here Ya? zvamunosipinza zvimabhebhi zvenyu. Ah, iwe? Watanga ka? Watanga kupenga ka? Watanga ka kupenga? Eh? Wakatanga wakatanga. Eh? Ah? Ndipe foni yangu, ndipe foni yangu. Aiwa, ndakutanga taona mapicha. Ndakutanga taona mapicha. Ai, ai, ai. Ah, mai, mai. Nori kwata. Baya uchitori baya. Ndezvako kuona Ungaende nacho ini. haiwa ndozvada kutoona ndochandiri kuenda nacho ichi Oh, ndiwe kana wani. uchida hande kumba kana uri murume hande Ah, mukadaro mai mai. Unongondiregera kawani. wakajaira nyanya maslipova maslipova kuita sei stupid Mai mupurisa. Eh. Mukomana cha pauda masidza riri. Ndobva ndangomakanda kanda pasi. Mati? Muno ah vamai mupurisa. Zviri zvokupeka imi handi moza garden imi moda kuita sei? Sa munongopeka chero zvamapeka chero repu chero kovho chiro chimungopeka. Eh. Handi matopedza wakadzi atobikira chii sadza neya. Oh, ndokutipeka ndokupekera chii? Eh, Achi ndivere chiri ndobika chiri sadza so nice man. Ah very nice. Oh, mondibikira chii? Apa nhasi mondibikira imimi. Ah nhasi mungandibikira chii? Mombondibikira imimi. Mero papa. Mobikira inini sei? Hmm? Murume wanoziva here izvozvo? Ah, ndingatongwa nemurume asingazvari nebasa rine murume uyo asingazvari. Anozvara. Zvara chi? Ko kana achizvara sei ane mwana here? Ah, makaudza nani tawa. Iye ane mwana here kana achizvara? Achamuita mwana. Eh. Ndokudza kuti ndakapinda mumba ndikati paachadzoka kuno kudai so. Mema toone mwana pano kuti. Ah, nendina njeni Ah, uya uya yena. Murume wako achapedzisira adzoka izvezvi. Murume wako anopedzisira adzoka. Murume wako anopedzisira auya izvezvi. Right, mai mwana. Akubaya kubasa. Umaenda basa. Akubaya. Aiwa, hapana chakaipa. Asi ndine nyaya kana iba mwana. Kunyaya dzacho dzinongotanga ndakuenda kubasa dzakanaka. Aiwa, kana musingade endai. Asi ndine nyaya, nyaya ndiri kutotaura ndeyemari. Kana muchida endai, kana musingade. Kana kana iri mandogara. Kwete yenyu kasi yangu. Ko inogoita yei? Ndeyedu. Alright. VaMuzambiya muchiona ndakuti pane nyaya yandiri kunonotsa kubasa. Ino yekuti mainini venyu Stavini vakauya pamakaenda kunorara kumasleepover kwenyu. Aiwa, kuzvo masleepover. Aiwa, ndikuda kukuudzai nyaya kuti munyatsonzwisisa. Vakauya maenda kunorara kumasleepover uko. Handiti. Vakauya vakashedzerwa. Ndakapiwa $19. Yes, yes, ndo makutaura kana manje. Ndatosiya mdududu ka. Ndatoshaya mari yekufiwa. Mwandipa kana mdududu ndewangu ndakatousiya ndeweipapa hautomuki. Mara nhaya ndikukupa ndikupe mari yekuendesa kumasleepover ndopei. Aiwa ndokodira zvifiwo mubike. Itonyazogara munyasonzwa. Ndisikutoda kutomhanyira nekuti hapana na mari yandiri kukupai. Ndakapiwa $19. Handiti. Apa ndakutotsvaga vanhu vanondibatsira kunyora list. Yemunin'ina wangu. Imi mani mogara musipo here? Imi munonyora kumasleepover, ndiri kunyora list yemunin'ina wangu. Imi munonyora list yekusleepover. Ah, nai mwana. Handi kana paita urongwa mumusha ndewedu tese. Makutonditadzisa kucheka muriwo yenhau yanga ndakudedzerai. Ndeyekuti zvoni zvoni munin'ina wangu akabvisirwa tsvakirai kuno, handiti. Iko zvino ndakutotsvaga vanhu vekunyora navo list nekuti akutoda list. Kwete zvamakutondiita, makutondikanganisa nditoda kutobika ndakunzwa nzara. Ah, ndo nyaya yacho kwayasvika futi. Eh. Handi kana urongwa huri hwedu ndewedu tese semhuri. Ko chaipa Semhuri? Isi takasara tiri two, titori mhuri takatokwana takatodaro. Handi mimi simba renyu rekuenda kumasleepover ndeyekuziva kuti hatina hama, hatina wekunoudza. Saka uri kureva kuti mari iyi ndeyako wega naStavile wako naAdhuwe wako ati? Eh, ko vadhuwe kuita sei? Mari ndeyangu. Aiwa, iwewe mari dzako dzinoda kuti Hazvina kana basa izvo, musarwadziwe. Eh, chero dzakabva kuna sabhuku, chero dzakabva kuna musazorwadziwe. Ndinenge ndingokuudzirai chero kuti musazoshamisike ndakuzodya mari dzangu kana kuti ndaane mombe dzangu nekuti munin'ina wangu ndakutomunyorera. Ndozvega chiendai. Mombe dzako ndoziva kwadziri dzako. Ndizvozvo asi ezvo ndaane mombe dzenyu handisi ndinoda kuti handizochenjisarorewe mhani. Aiwawo. Motadza makatadza kurayira hanzvadzi yenyu uko. Dezvo zvayakutobvisirwawo makutodya mari. Mira. Mira. Imani. Mira. Hey. Hey. Mira. Iwe, iwe. Iwe. Hey wena, iwe. Iwe, iwe. Mira, usandibata. Hey. Iwe, iwe. Hey, iwe, iwe. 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 Hey, mauro jairira. Iwe. Mira. Ah, mbona. Mbona mira. Iwe, Imani. Iwe msikana. Iwe, hey iwe, iwe. Imani. Ndantaura nyaya yenyu mushe kukama. Simukana. Mambo ndasiri kuita manje. Ndantaura nyaya yenyu mushe kukama. Mira, mira. Mira. Ndantaura nyaya yenyu zvakanaka. Iwe, iwe. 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 Hey, saka musaiza mutemo kai. Uyu ndiye musaiza. Ndiani mhosva yamupurisa? Ndiani mhosva iwe? Ah, Unoona Unoona iwe? Iwe, iwe. Kuyaita izvo izvo. Iwe. Kuya kuya. Ndobvisa zviswa. Iwe. Nani? Iwe, iwe msikana. Iwe. Ndakupamura. Mune nharo, handi yekukama. Unotaura nyaya yenyu. Aiwa, aiwa. Famba, famba. Iwe ndone mhosva iwe. Iwe ndone mhosva mani iwe. Iwe ndone. Mira, mira. Handi yekukama, unotaura nyaya yenyu. Iwe. Mira. Iwe. Iwe, iwe. Fambai. Iwe, iwe. Iwe. Handitiwe izvozvo. Handitomboitwa yese yakundiita iwe wazvinzwa. Handitwe yese yese. Iwe. Iwe. Ndikachiyera wazvinzwa. Iwe shamwari. Batai, batai, batai. Iwe. Yawe! Iwe. Yawe! Yawe! Fambai, Yawe! Fambai tinotaura nyaya yenyu kukamba. Fambai. Ruramba kufamba here? Fambai. Fambai. Unoona kukonzesa. Fambai. Iwe ndone rwangu iwe. Iwe fambai makanyarara. Musa ndiona utaramba chita una mhosva. Iwe usariwa ndazera namai vangu. Zviri kure. Waona zvangu zvitori kure shamwari. Iwe ndine zviri padhuze. Watoona zvangu zviri kure. Zangu zviri. Fambai makanyarara. Fambai makanyarara munotaura nyaya yenyu kukamba. Ndinoda kutsemura tsemura iwe. Iwe ndimirirei apa. Ndimirirei ipapo. Ine usanditaura kuti ndiri mwana weECD. Handauda ECD pano hangu. Usandijairira wazvinzwa. Handauda ECD. Handauda ECD. Ndatokuudza kuti waona zvangu zviri kure. Ndachikupwanya pwanya iwe. Pwanyani. Iwe Ai, usatombondijairira zvako. Iwe newe usandijairira. Ai, Ukatondiona uda kufa kupfira anajairira pano. mwendiani. Ukandiona kufa Anajairira kupfira. mwendiani. Unobva kuti ukatondiona upfire. Iwe. Nei, kwete kuti ukatondiona utondita munhu wangu. Nei, usandiona kuti ndotoita munhu ari lusi lusi. Ndiri munhu atori machuwa. Kana ini usatombondijairira. Ndiri machuwa. Ndinonzi vachera ini. Ndiri vachera wazvinzwa. Handizvo kungoti hanzi hee wadai ungochitera uchigayo zviite sei. Ungochitera uchigayo zviite sei. I love you. Ah, I iwe, love you, that's why I follow you. I love you, that I follow. I uyo ndowatotanga unondirwa kuti I Handizvo- tell you to your love to you. Ah, putseke iwe. Putseke chii? Kana munhu achindida Eh. anofanira kuuya kumba kwatete kana kumba kwedu kutonditeera kuchigayo. Saka zvinondiudza nekundirova faiti. Ya, iwe Zvinondiudza nekundirova faiti. atanga Saka ndiani? chero mumba macho tulese ndakuda iwe ndakuroora. Tonogara sei? Iwe ukangondikanganisira inini ndiri kutopadagura munhu chete takaenda. Saka tinenge tiri kuenda ngatinde kukamba ikoko ndokurova futi Nyangwe mwe mapurisa. ndinogotokurira pano kwete kuti kukamba. Wazvinzwa pano. Kwete kuti kukamba. Ukuzvinzwa. Iwe, zvawakuita izvi guys. Iwe, iwe. Iwe, iwe. Wazvitangidzisa iwe. Uda kutangidza. Ndati uda Mira, kuzvitangidza. mira. Ndati uda kuzvitangidza. Mira, iwe. Amburisa, amburisa, amburisa uyai. Iwe, mira. Mira, No, right, mira, right. mira. Ini ndokudawo futi. Mira, Ndokuda, ndokuda. Mira. Chimira ndikudze. Chimira ndikudze. Muna, Mira, mira. Bana. Mira, eh, chimira. Eh, waka. Iwe uri mukadzi wangu. Eh, chimira ndikudze. Mira. Ini ndotokudawo but iwe zvaunoita. Zvatiri kuita izvi. Zvatiri kuita izvi Mira. hazvina rudo. Mira, chimira. Mira, chihera. Chihera. Chitaura, Steady, taura. steady. Taura. I love you. Kana neni ndotokudawo but hauzvioni. Saka Iwe wanga iwe uchinditeverere sei- chikusvika. Ndomutera mukadzi wangu zvino. Aiwa, wangofanira kutaura zvakanaka, wangofanira kuuya kumba. Damunhu anoti kana akada munhu unouya kumba wotaura Zvekuuya kana kumba vatete. hazvina basa. Toenda kwana vatete. Tete, mwana wanzvadzi yenyu ndamuda. Totangira ipapo. Kuti uniteera kuchigayo. Ai. Kuteera kuchigayo nyangwe ndiwewo. Kutoratidza munhu anoita Aiwa, izvozvi zvingadai watondisengera saga rangu uko neko tasiya saga uko. Ungada tondisengera saga rangu nekunguva yacho kutanga kungokinditsa ndogara newe sei mumba. Zvaunga uchambotaura uchiti hanzi hee ndikazokurora ndikazokurora hechi ndogara Ngatipinde senese. mudendere mune zvakanaka. Aiwe. Topinda Vanhu mudendere, vanofanira kupinda mudendere. mudendere vaenda kwavatete wozopinda mudendere. Hmm? Vanhu vanofanira kuenda kwavatete wozopinda mudendere. Neshuwa, Eh. promise me. I promise. Aiwa. Apa chiona izvi Naye amburisa murutiri rakuenda nese here kukamba imi. Purisa Iwe fambai nyarare. Ndomuudza zvekupenga ipapa. Itai fast mwana amburisa. Naina nhasi Ndomubata ndikamurova. Nyarara. Ah. Nai. Ndokurova. Aiwa dzapa. Ngati zvatachiita. Ndokurova. Iwe. Iwe. Fambai tete. Amburisa imi Fambai chimbotiudzai. tete. Imboyazotaurai mamupurisa imi. Nyaya yedu chaichira matisungira ndeye. Hani mamuchirwa here? Nyaya matisungira ndeye. Mamuchirwa. Tati aiwa aiwa. Mamuchirwa. Imi ndimi vanhu vari kutora mutemo kuisa mumaoko mavo. Aiwa. Mamuchirwa. Tatiita aiwa. Haisi mitemo. Iwe. Tatiita Fambai sei? tete. Mira nditsanangure Matati saba. izvi. Nzanditore ngebalance. Hani mamuchirwa. Wakachigwandia. Imi. Ah, amburisa imi musatamba nevanhu zvakaidhakwa. Imi musade kundijairira. Aiwa, aiwa. Apa makutojairira mutemo. Aiwa. Mamupurisa imi. Makutojairira Akwa- mutemo. Munozodza zvamukutaura here kana kuti asi mambosvita panje. Munomwa here imi mamupurisa zvokuti mukati hanzi achitamborovana here naivi. Tachirovana ku Ndogwana mukadzi wangu. ndoona Ndogwana mukadzi wangu munopenga here ndopenga. imi. Makakwana here? Ah, imi ndisina kuwana saka saka. Ah. Pfungwa dzenyu dziri mushe mushe. Munozogona basa. here? Mukaona vanhu vari mudendere makutoti navo. Mukaona vanhu vari mudendere ravo vari kuita zvavari kuita navo. Vanhu vari kuropa pane ari kubuda ropa here pa? Saka indopenga here? Pana Ah, hamusi kupenga muri papatrol ka but Ah, patrol ndopenga yenyama here. yetu ramaita. Aiwa vashuta. Vanenge vashuta. Ah, imi makuda kundi- Bvise bvise zvinhu zvenyu tinototaziya sagere reufu. Nei. Munoti imhosva kutosunga vanhu vasina mhosva zvamunoita. Bisaitoni izvo zvenyu izvo. Hatinambogwa isu imi timatogwa nesu. Ah, vanopenga mufunge. Naikona. Mangwana vanhu vari kuita extra love fighters makutovati ye vanhu vari kugwa. Inonzi extra love fighters yatachiita. Yakaitwa sei Nai. mamupurisa? Yatsanangure. Nyama. Apa mamuchibva nekupa ndamboona kuti mabva nepi. Mabva nepi munyuko munyuko. Mabva nepi masango umu handinatsoona pavapinda napo imi. Imi muri vanhu. Bvisai zvinhu, mhando Bvisai yedu zvinhu vanhu. zvenyu zvamupurisa bvisai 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 zvikutotirwadza futi bvisai zvinhu zvenyu. Bvisai tonditora saga redu uko. Eh, Zvakaoma. Nyama. Munhu rudzini hai. Munoitisa Vanhu vari- mutemo. Nyama. Munoita semuchakuvadza mukadzi wangu. Nyama. Sorry zvako iwe. Unenge uchizviona uku. Nei. Kudiwa mamuchirire. No, nei. Ndokudii ikoko. Nekuti vanhu pega pega munoona makutosunga vanhu. Munoona vanhu vaita extra love fighters. Makutowagwa navo pa extra love fighters avo. Makabva nepi? Toda kugadzirisana. Usapindira nyaya dzevanhu vari kuita. Nai. Hamunyari endai kukamba kwenyu. Nai. Muda kuenda nani kukamba? Eh, Zvakaoma. Uzviona futi izvo. Nai. Murikuona vanhu vanenge vachiita zvinhu zvavo. Ndikamupurisa akaka. Apa saga ndikaona saga rangu risina kuipa. Chakasiya. Ndikaona saga rangu risina kuipa sana. Ndinosvika ndikapinda busy. Asi wewe ndashingirira. Zvozoti uzoti hey hey mangwana hey ngatichigwa. Ina zvokugwa newanchadi. Kana ini zvokuwa hanchadi. Zvekurova ina ndichatombodi. Saka izvi zvikana ndakuzotoenda kwatiti mangwana ugondirasisa. Mukadzi anoenda pasi pechi? Pasi pemurume. Murume pai? Murume pai? Ndizvozvo. Murume pai? Pamusoro. Asi zvandatokuudza. Ndikazokuona kuda kuenda pamusoro pangu. Kana iwe kukana ukanyepera tinondida. Wanga wandikindisa kindisa uko tasunga waregedzwa. Kani, ndatozvimba ruoko ne. Kana ini ndatozvimba ona. Ndatotsvuka. Tsvuka pisa. Saka iwe mangwana tikuenda kwatiti mangwana makuseni. Kana kuti masikati ndabva kunochera mvura nekuridza kadheni. Ndobva toenda kwatete because atete ndotosvika izvi zvinhu ndichitoita upa. Ndinoudza tete kuti tete ndikuya nemunhu wangu mangwana. Anyway. Kana problem ina ndanga. Saga. Ndosengera saga. Kuri seiko kuguta nai tete? Guta kuri nani ukanzadzi kungopisa chete. Aiwa haiko kunze kwacho kuri kupisa. Toona tatouya kudai so zvezvitorioneka kuti vanhu vapenyu. Aiwa zvinokudzwa nekutsvinda tsvinda zvooneka kuti aiwa mabvako chaiwo. Sure hameno kuti kuno kuri seko maiguru vangu vaendepi? Vachagara pasi mazuva ano kazvimari zviripo. Vakaroodza. Vakaroodza? Munin'ina wavo Stabile. Akaroodzwa. Naivo vakadya mari yavo. Vari kudya vega. Vakadya vega. Vari kutodya vega handii ndosaka munoona izvezvi ndatobva kubika. Muchitoona ndatouya kudai. Ndiyo imwe nyaya futi yandatoiira iyoyo yekuroorwa. Ndatoona kuti regedza ndiende kuhanzvadzi yangu ndikuti tangosiyiwa tiri vaviri. Ndizvozvo aiwa. Saka mukomana wangu akati ari kuuya kuzondiroora pazvimwedzi 2 3 zvirikutevera. Atononoka here nhai tete? Hakana uye kuti kubasa kwake anenge achiunganidza unganidzawo. Saka ndatoona kuti angozomuka akauya kuti ndazoroora kumusha kwachona ndaane nguva ndakuuya. Iyi pada kugadzirwa gadzirwa paanozouyawo ndendisingazonyari. Handizvozvo handizvozvo. Saka tokotova anouya achinditorerawo kuno kumusha maoko enyu sezvo murimi baba. Zvatogona mauya nenyaya iyi vasipo maiguru venyu. Isusu zvatotoita apa ka. Imimi musachitovaudza. Ini handiudzi ndinonyarara. Handi vari kudya yavo mari. Toda kungoti imiwo pazvinoitika panouya mukwasha kuzoroora. Vange vasipo. Totovarongera kuenda. Vaenda kwana sekuru kukadoma. Topererwa here? Ivo vachabvunza kamubvunzo kuti ko inini pano because handisi kuziva kuti ari kuwana mari zvari angoti mwedzi 2 3. Aiwa. Zvino ndopanichagara munhu achingochengeta. Zvinetse munhingiri tete. Kungovaudza kuti basa rakapera kwandaishanda kuGMB. Gore rino kwakatsva. Chete zvatopera. Kusingadzingwe vanhu kuDelta uko. Unongopiwa doro rako zvimira kudhako vatotanga basa mangwana topera. Hanzvadzi kutori nemoto chaiwo uri kupisa. Zvimbonetse. Vagadzira size. Zvinokuona inini. Tete makadiko? Tiriko muzukuru wangu wakadiko? Tinofara isu. Kurova nai mambofu chii? Tete ndiriko zuva ropisa ife. Ndotoziva kuti wakaona mwana wanzodzi yangu anditsika kudai. Pane zvezvi. Inemi tete hamubatiko futi. Nezuro handakauya. Tikakushayai. Ndiri pazvigadheni pazviminda apo. Ndati pagadheni apo muzukuru wangu. Taida kufambawo nesu tikati hatingagari. Taneta. Tete muchiona ndauya kudai usoka. Ndauya kuti ndinayo. Tete uyu anonzi Kachongwe. Anonzi Kachongwe, shamwari yangu. Kachongwe ndoteta. Hanzvadzi yababa vangu. Vatete, tafarana kuziva izvi. Indiro 1. Tafarana kuziva ini. Ini nangu handisati ndanyatsofara wati ndo shamwari yako asi wakutamba nevakomana. Kana tete ndiye munhu andiri kufambidzana naye. Ndinokufambidzana naye. Ndatomuti handiko vatete. Unoona atete. Pakanaka muzukuru. Nditsika. Aiwa zvinokudzwa. Tafarana tese tese kuzivana. Ndokuti nemamwe makatibarira mwana. Aiwa ndizvozvo amene kuri sei kumba. Tirimo mudendere. Anditsika vari sei vamwe. Vari kutenderera imomo, vari kumudenderera. Aiwa zvinokudzwa. Tatonyura apa patatofamba. Mafamba kamabvisa kuti maneta. Tafamba. Ini ndakanzwa kuti kwai kwatete kunobviswa mari yekuti kwai tidye huku here chii? Nezvampuri. Ngatizviitei. Ngatizviitei. Vanochoda kakuku katete ava ndivachera. Ngatizviitei. Iripo. Yakasisa. Handina mboya zviya zvekuchema chema kuti chii. Tinomhanya komufaro aendepiko? Amhanya pati chijongwe ichi. Anomhanya. Kana indi kana kumhanya. Ugona zvingaite muzukuru. Murume wako anenge anofara. Zvakaoma, asingaiti tete. Andiri muZimbabwe ini kaini. Aiwa, Ndatomujaira Ndiri muZimbabwe ini. Kana siri muZimbabwe ndipo panonzi usafara. Yema ndinowo munhu. Aiwa, ndafara nekukuziva muzukuru. Ndiri kushanda pamunicipality. Oh. Pamunicipality pakanzuru pedu. Alright, pakanzuru apo. Ndochiroti zvinoenda. Tsvaira tsvaira marikishini. Zvinoenda kumunda kwangu kumagadheni. Mvura ye tisiri kuvhurira mvura kuya kunoku. Oh, ndimofurira mvura nezvimapaipi. Titoivhara futi. Kumunda kwangu. Nyaya isi pakuvhura chete ka. Toivhara futi. Tikada kuivhara mvura yedu. Toivhara. Zvanira mukomana wako muzukuru. Anditika. Dai akazongotirasisawo. Ungatorashika woga. Ndimungatorasika moga. Aiwa, tinotenda bamunini, chakanaka kudanana muchiwirirana. Ndizvo. Zvanetsa moya kwatete ndiripo tete venyu hapana chitombotyisa. Ndizvozvo. Chinditsanangurira tete so. Hapana Muzukuru chonetsa. wangu uchengetawo muzukuru wangu rume zvakanaka nditika. Chokwadi tete. Aiwa, ndizvozvo tafara nekuziyai bamunini. Ndizvozvo. Chimanya muzukuru. Usuke suke mapureti tibikire. Tete matanga. Aiwa. Usina usuku kusvika nguva Baita dzino zvekudya iri. ka. Gadheni. Ubate chijongwe chiya chine muchocho munonzi muchochoro mutsvuku chiya. Chikombe chacho. Udane mufaro abati Handiti mhanya ubikire murume wangu Handiti mufaro mwana kungogara chingofunga mufaro. Tete so. Unenge usvika ndambotaura Mairogarisa mufaro. namufaro. Ndamufunga mwana wangu wedu we. Iye aripo mufaro wacho. Anoenda Harare uko mufaro kubasa. Ari kubasa muzukuru wangu. Aiwa. Ndiana kava kacho. Chirugwi. Chingobata bata chingobata bata kochiko naisina varume kudai vanongobata bata chingobata. Ko murume ari pamba pangashayiwa baba here pamba pakaita pamba. Ndatofara kabamunini zvamauya mauya muchionawo kuti pamba patete pakamira sei. Bamukuru wacho. Muzukuru. Zvisiyana nazvo zvabamukuru. Ndakangori ndasiyana nawo kudhara. Zvakangori vaenda kudhara bamukuru ava. Sei mukurarama nei pa? Kurarama nei nhai muzukuru wangu? Kurarama nei? Sadza riripo takarima gore rino. Huku ndidzodzi. Handizvo ndatomuti muzukuru akubatire chihuku udye. Hazvina kunaka kuti munhu agare oga. Ndikutogara ndikutorarama wani. Makauyawo mukandionawo imimi vazukuru. Zvatofamba. Bhaibheri chairo rototaura kuti munofanira kugarawo neniwo. Munhu agare ari oga. Achiti ukama kuwanda. Uwanda huya. Handati uya. Ndouwanda huya. Iwe chisuka fast kaiwe. Ndaitora nezhara pana kwanza pana baba. Ndakutopedza. Pana baba panapa patori padheri peya pangu ndindatochi baba. Womushira chimusana muzukuru wangu akasununguka uyu. Apopo peseni. Aiwa wakasununguka muzukuru. Saka rudiko mufaro wenyu kutaundi? Mufaro ari kumbobata bata kwaakaenda kwaari kugadzira gadzirawo kwavari kugadzira kumagetsi kuHarare. Achawana pamba pana baba pauri manya manya pauri. Manje nemadiro atoita kuzopera zvino uryiwa. Muzukuru handi munotowedzera kuti regai tiwedzere sazvatete. Kwete zvoita murume wenyu zvekuti ukaona murume anosiyiwa nemukadzi. Haasi kunyatsoita kachongwe chaicho. Kachongwe bata kachongwe mukadzi. Mukadzi usvikira mukadzi anofa kwana mukadzi anotisiya musha. Kachongwe kepo hakasi kunyatsoshanda bhubu. Manje. Muzukuru wangu unofara ndofunga handiti? Ndiri independence. Ndakasununguka. Ndofunga kana kumba ikoko vanonakirwa newe. Aiwa, nditomborina time yekurega kunakidza vanhu. Aiwa handiti. Vamwe ndokunakidza ndokunakidza zviwere zvekuti kwaiti usvikira chigumbuka chasei. Muzukuru wangu. Aiwa, tototenda kuti taonana. Aiwa ndizvo zvinofadza neniwo ndafarawo zvishuwa. Ndoda kuti tifambe nezvinhu zvine gwara vatete. Aiwa ndizvo. Tichienda nemachaneri, chaneri, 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 chaneri. Ndosvika mumusha ndoita tsvakirai iyoyo yacho. Topedza. Toita mombe yeumhandara. Ndizvozvo ini wangu muzukuru akazvibata ake. Aiwa zvinodiwa muzukuru. Nhasi totomborarawo pano. Tindopatingainde. Dzimba dziripo muzukuru auna imwe yakangokiwa. Yakanondiomesera kuramba kuti iye handidi zvemakwenzi. Iye handidi zvekuzodai but tatoenda kwatete kwacho. Matotanga kuda kutopiwa imba ipapa zvinhu. Muchangosvika muzukuru zvingaite. Ndina hembe ini. Ndina hembe ini. Ndikuti ukazwa kuti mombotipapo kurara zvinoita here muzukuru muchangosvika izvi. Asi munatidzokera nhasi? Muzukuru. Munatidzokera nhasi. Ameno ndingakumhanyire mberi pamwe ndozvamawirirana nemusikana wako akura akuzvionera zvekuti topiwa imba kwatete. Inini kutoda munhu kutoziva kuti ndechitoziva kuti handigoni kugarawo ndegawo. Iye ngaare iyawo futi saka ropa richifamba. Ndokupai imba iripo imovata. Tikupiwa imba iwe. Chiita uchikurumbidza muzukuru wangu. Tikupiwa imba. Ita uchiuya nesadza iri muzukuru wangu adye uyu. Tikupiwa imba. Uyu room. Ngorkedza nditotanga kuona kuti pano demo ripai. Mbotema tema. Wambomira wadya chibouya nesadza wadiwa mbomira wadya muzukuru. Tisu ana matema ayi kaisu. Tisu ana matema ayi tikagara singaoni demo ana matema ayi ah. Ah muzukuru wangu. Tumesabda kunotema tema nezvimwe zingati kutema. Muzukuru wangu ndonga achagara achinakiriwa zvake achinakidzwa. Taswera kwamuri kunanga. Ndakumboperekedza ka Oh mazotoenda nhasi. Ngave mina tozoonana paunodzoka. Ah alright. Kana maki masiya pa. Ah maki ndasiya ndaisa papa patosisa. Hey. Baba pike here ndadzoka. Mati? Tokuonai kana todzoka mhene towana muripo here. Hate tiripo mofamba mushe tichangoona kuti nyaya dzacho dzechifamba sei. Shededzeka ichi timotsi. Panapa mubve mugadheni yai muri wero inga makarima vanhu woye makarima muri seiko tete muri sei aiwa ndiri right ko hanzvadzi yenyu iri kupi handisi kuona panapa kana kuti asei ndousimuziya kachiita zvekuchera chera chichi ingadai chodhiga dhiga mugadheni achikubetserai kudii kota ndozivana wewe ah tete ndine musikana wakachongweka musikana wakachongwe tete anambokuudza here Munouya zvakanaka munofanira kuuya mese nemurume mondiintrodusa ndoziva kuti ah uyu ndo ave muroora zvino kana mangosvika izvezvi zvitete ndandichitomutsvaga izvezvi kutaura kwanditi ndikutomutsvaga kuti ndikutomutsvaga izvezvi aida kupi handitoziviwo ah teteka teteka ayewa nedzungu ramasvika munare dema wana mukwashe wenyu aripo mamuchisvika mamuchinyarira kupi nezva saka mama tona dzungu rangu nekusvika kwanditi aiwa mune tete soga mune dzungu saka mukuti chiko alright ko murume wangu aenda kupi alright aenda kupi kachongo handimuzivi aiwa akateteka handizivi saka muri kuvateta haana kukudza here pamusoro pangu aiwa hamuna kakuuya kuma izvozvi zvitori dumbu rake ndakatomumirira panapa nhasi handisi kutobva pano ah nhasi handisi kutombobva pano hamusi kuriona moziva kuti chii kana ndikubatsirei musati matsvagana zvamuri kuita maifanira kuronga muri kwamemuri kwamhene kwamakaonana kudendere kwenyu uko mukapanana dumbe maifanira kutanga mauya pano mondipa maintroduction ah uyu ndiye muroora uyu ava ndivo vatete tozivana izvezvi zvanga asingatodi kuti ndisvike pano kutouya panapa ndatoratidzwa pano saka ndatoti rega nditonoona tete ndakatomumirirawo panapa aiwa unzai titodiridza aiwa takatomumirira handitozivi handitoziviwo kwaari nditomutsvagawo ai ko mama muchiti hanzi vari panapa vari kutovamhoresa mukwasha ndosaka makapiwa dumbu uyu mwana wenyu uyu mwana wenyu uyu tete panapa ndopasingatombobvisvi pana handibvi handikuzivi nditori pano nditori pano iye paanozouya anozouya zokutsanangurira imi hamusati manyatsondiziva murume wenyu wamuri kutaura ka munhu watiri kutochengetawo pano ini nemurume wangu zvina basa hanzvadzi yemurume wangu zvina basa hanzvadzi yemurume wangu atete vangu ava tete chero mukabvunza hanzvadzi yenyu ka indokudza kuti ndini speed pabasa aiwa speed aiwa imi hamunazopindura mubvunzo wandabvunza kana itete tati ko anzvona mamuchiti ari pana pangu aiwa ngavabude vati mhoresa wana amai mutopa maintroduction mutopa maintroduction panopamba pangu ende murume wenyu ndini kutomuchengeta pano saka muyi muchindiitira maspeed panoenda kuuya here kuna itete hanzvadzi yemurume wangu ndakutokustaira ai musoro tete munondidonhedza mwana uyu vanototi baba vangu huni dzei dzamoisa muzhira dzoti kwanya kutsitsika imwe bamunini kwemuri kubve ah ndikutsvaka zvitsotso zvebamunini bonoyanika zvimufushwa zvangu zvemunyemba kumba uko eh muno ndini municipality ndini ndoona zvezvesparati yemunicipality inoyi iko kwamotakurana nezvimungwenje zvevanhu izvo ko makatora zvinhu zvevanhu vakafa nhai bamunini maiguru unoti kuti izvo nhai ichi ndechetsuro ah ini bamunini tokuri seiko kumba kwenyu kumba eh kumba chera kumba kwangu kuka nhai bamunini Ndati kuri sei kumba? Kwangu? Eh. Kumba kuri? Kuri Kuri amene kwenyu. Kwakanaka zviri right bamnini. Aiwa kwedu kuri right tifushe zvimbushwa. Kana mouya toona zvekukubikirai kani. Ha ndakauya ndikatenga huku penywa. Kana huku. Garera ndikakangodya musi uya nhai muzukuru. Ini handina kuzoguta kapaya. Hamuna kuguta neiko nhai bamnini? Ndisina kuguta. Ha ndakakuudzai maiguru kuti maiguru izvi zvinhu zvamakati makatiza musha mukati musha hamuchadi. Hamungazorambi musha. Vhunai hunitinde nikiyo. Ndikuteerera kanyaya bamnini. Handinongochita uchiteerera kuti bamnini vari kutaurawo. Eh, bamnini vanofanira kuteererwa. Tinotaura muramu. Eh, bamnini vanofanira kuteererwa. Eh. Eh. Saka makazoti kudii? Neiko bamnini zve? Nei? Ah, mungagara mega mudenderere. Mudendere moda vanhu vairi. Nekuchembera ikoko nhai bamnini ndichada murume wokudii iwoyo zvangu ini. Eh, varume havadi kudiwa, mufanira kungoda induka. Ah, nhai bamnini. Pindurai fast maiguru toda kufamba. Ah, nhai bamnini iwe mwana mudiki achiri kubuda mukaka pahuro pamhino ndokudii iwe nhai. Handi wakati unoda zvemuzukuru wangu wakuda kunavira futi kuno kwandiri. Maiguru. Ah, bamnini. Tomboti ndimi imi muri moga. Ndinotasira mvura kunaya imimi. Maiguru mukureva kuti imimi zvinhu zvese zvonzi hazvina munhu. Musha hauna murume, gadheni haina murume, mbudzi hadzina murume. Imi wacho hamuna murume. Ndiri pano ndakatokwana nditori murume, ndiri muchihera akakwana, chihera mhofu yemukono kwete mhofu yemukono yakatokwana bamnini. Bamnini aiwa zviite muchisvedera uko. Ndinoda kutaura nemunhu andakwana ari padhuze. Munototaura muri uko. Imi munofanira kuteerera inini, ndini ndiye ndakatoni. Ndokusiyai nezhara dzenyu dzino. Aiwa bamnini ndakasiya musha ndikati zvevarume handichadi, zvevarume vanoshusha. Ndinogara ndega. Iwe wakati uri kuda muzukuru wangu, chiita zvemuzukuru wangu. Zvino kana wanditeera kuhuni kunoka kana vachiona vanhu vanoti kudii nyaya yobuda kwasabhuku inobuda ichinzi kudii. Vanhu havambooni. Vanhu vanoona miti nemaziso iyi. Hapana chema iya. Imi, saka mutonoitirepi kana? Aiwa zvebamnini, aiwa zvamundibate zvebamnini. Handorambidza kubata nani? Aiwa. Imi makaguma mabata kudhara mani. Aiwa kana zviti. Munokwidza forogonya yangu kundibata kwamuri kundiita uko. Forogo ndochi. Forogonya. Forogonya. Uyane forogonya. Ini ndini mufesi kwenyu makatozi. Hayi makati hamuchadi zvangu. Bamnini, inini zvekujairwa nemi handidi, handichatombodi zvekujairwa nemi bamnini. Ndabvirai kudhara ndakuti ini handisi kuda zvamuri kuda kundiitisa izvozvo. Handisi kuda zvekujairirwa. Musade kunditenda. Kuti tiri kuonekwa nani? Ah, zvekuonekwa hazvina kana basa. Ini handidi zvekujairwa bamnini. Maiguru ndikaramba chikunyengererai ka. Handidi zvekujairwa bamnini. Zvekuti tione kuti takukidzana muno mumakwenzi handidi. Mukukidzana? Ah ah, no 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 no. Handidi. Wakada muzukuru wangu. Woda kuuya futi kwandiri. Handidi zvekujairirwa. Imi musada kundijairirawo nemiwo futi. Musada kundijairira mazuva. Handingabvinda, handingasangana nemi mudendere. Babangu shava iwe. Handidi zvekujairwa bamnini. Bamnini handidi zvekujairwa. Mada kutokwidza BP. Munoda kundikwatisa here? Ah ah, mada kukwidza BP yangu musango. Inini chero mukakwidza BP maiguru. Ini chero BP yakakwira kachonga kachonga. Murume wenyu maimujairira because aingoti angodai sobva ati ini mai kachonga ndorova ipapo ipapo zvokuti. Ini ndakati zvemurume zvevarume vaya vanenge vachiita zveusimba usina vakadzika. Mutondikanganisa da kuunidza mundiende kumba. Aiwa bamnini, inini handisi kuda zvamuri kundiita. Handisi kuda zvamuri kundiita. Muri kundibatire chii? Imi hapana mhani chamuri makura chiiko? Imi imi imi. Imi imi imi. Hamukuri. Nhasi hamusi kukura hapana. Maiguru, ah, zvefaiti izvi ndakazvida kudhara izvi. Magwanani, magwanani. Ini kana muresiringi chaimo, vanondiziva ndinopinda. Maida kujumai. Maiguru, uyai kuna. Ini handirohwi ndakamira. Ndozvandikatodzokera kumurume. Zvekurova nevarume. Mandiruma mani. Mira, mira. Maiguru ka. Zvekurumwa izvi. No. Ah, ina ndani kudonha kai. Maneta. Indinda neta wese. Bvisai bvisai bvisai. Wangu uchimbondinyengerera. Apa wakurambondibvisa futi. Nyengerera. Ungatodembura bhura rangu iwe. Handiti mani mati ndiri mukwasha here? Asi wandidhonza kabhura. Mukwasha anopukuta pukuta tizvo. Kubvisawo kamanhikino. Kuya vanhu. Chowanikwa nevanhu vemuraini. Ah, ndiri mukwasha wenyu, ndine mukwasha wangu. Mukwasha wangu handinaye musa. Tete. Ndinototarisana sei ipapa nyange muzukuru akazozvinzwa. Chindibvisa kumusana. Matova mudendere. Matopinda mudendere. Saka ndakutorwa kwandakananga. Zvamuri makura makananga. Muti ndaenda huni dzenyu. Mamutsvaga huni rini? Gaiwa ndichienda hangu ndinopedza zvinhu zvangu. Saka muchadii muchasvika kumba? Kuzodii? Haibomni. Munosvika kumba tokurukura. Handiti taakutowirirana toramba tichitaura tichiwirirana nyaya dzichifamba. Mama Mama suwa. Makore mangani nhai muzukuru? Mama zuwa. Papa nenguva apa. Ndezvizva kuti munhu anenge achienda pati kutanga start ndobva. Wakanzara. Ndosaka uchinzi ukadownload license unobva wanzi enda kuustart. Ndakupinza ustart. Tapa ndisina kudya. Tanzwa kanzara. Mutorwa muchero. Ya, zvokuti ndiuye kumba hazvibudi. Aye, unouya muzukuru. Kuenda. Ko kuna arikwe anotonga here ko? Muchadonha nekuneta. Muchadonha here musana? Chimbondimhura zvinenge navo ndicho. Imi makuda kundiita murume wenjecheke. Ah, nhai bamuniki. Ndozvatovepo. Kuti ndichada kuzvisiya izvi ndandazviravidza. Nyaya yokuda kundiita murume chaichaiyo ndizvo. Asungika mushe here Zambi? Hakuna vanhu here kutiona. Chirega kuramba muchindiratidza ratidza kuti mune zvinhu zvenyu. Ah. Vana chero vanhu. Eh. Chinditemera zvinenge ndiende ndosunga zviuni zvangu. Imi makuda kundiita musara pavana chaiyo. Ndafunga makore andadanana nasekuru wako kana. Ayo nyaya kuramba uchindiudza kuti mai maidanana nemunhu handidi. Aiwa handidi zvokundifundisa mupfuwira. Hauchadi kunyengerera. Aiwa ndakunyengerera chii? Saka wauya kumba hako muzukuru manheru. Kuzodii? Ah, tozotandara zvechigotsa zvibage. Ndichatari zveta. Ndinochora chora zviuni zvangu tosangana kumba muzukuru. Uchaona kana ndiri. Na wakasauya ndinouya tozokoko. Ndangokuravidzai. Chiraviriso. Ndazvikanganisa. Zvikuita mai vako kumusha uko iko chikunyara zvisingaiti mai vako akazviswera aita zvechipfambi uye uri kuita sei nenhau yamai vako ndadiwa kuita sei nenhau yamai vako unofanira kugara kumusha unotsura mai vako hakuna mbomira zvakanaka kumusha uko yainge yese zvakatonhongoswa nevanhu tikutonyara tichina totoita sei kumusha aiwa unofanira kuita plan muzai tizodzoka chitomeka shuwa iko nekutsvagira basa zvese wakushanda unogadzisa nyaya dzamai vako musha handifungi ndichadzoka panitaura futi nyayo ndatoonana nemufeso wangu vana Solomon totomhanya kuti tine shopu maronjera izvi ndakanga ndingangonangi kugusha ndisina kuudza nhau dziri kumusha. Please, please. Try kuti uende unogadzisa nyaya dzamai vako. Zvandakudza ite izvozvo. Tasakati mwana takatomirigwa toenda kubasa. Tokuona kubva kumusha. Alright. Vafana. Unonyadzisa manje zvoitwa kumusha. Ko mazongoenda kanda ndichitarisira kuti muchakurumidza kudzoka manje mukwasha akutoburuka paniki pachitesha. Yanda kutoguma kutaura naye achiti akutoburuka saka manje handichazivi kuti ndodii. Foni yake hainga isaiti pamwe yapera moto ndati yangu yapera mari ndatoya kwamai Mpundu kuzokumbira airtime foni neairtime. Manje ndachitoti dai mamuripo tamhanya zvino motomukira kuseni timhanye tione kuti pamwe anenge arara pamashopu. Ah, alright, motomukira because ndezvekuseni ka. Ah, alright. Ndakumbira foni yamai Mpundu ndokwandiri. Ah, alright, maita basa. Momukira kuseni chaiko. Ah, maita basa. Mama, mazuva ano muita zveuni? Ah, asiri kachongwe nhai mwana wangu ari kunditemera huni idzodzidzi. Ah, ari kutondibetsera. Ah, munomborerukirwawo zveshuwa. Ndaneta kubva makuseni zuva zviva zviunukwa. Right. Mama, muchiona ndauya pano soka. Eh, mwana. Ndiye nyaya iri kundinetsa. Ndatofonerwa izvo ndotodzokera kubasa. Oh, inyaya yeiko nhai mwanangu? Ndiri kungonzwa kuti hanzi mane mimba nevanhu. Ah, ndane mimba? Eh. Mimba? Yani? Ah, ameno, imi ndinoziya. Ndiri kungonzwa kuti hanzi mune mimba. Saka nhai mwanangu, saka unoziva kuti wakwira bhasi kubva kwawabvako. Uchizondibvunza nyaya yemimba pano. Ndo nyaya yatotofambira iyoyo mama, hapana imwe nyaya yandambofambira. Unotondishurira mwana iwe une mashura chaiwo. Ah, but mama zvamuita asimbondinakidza. Makasiyana mudhara kudhara dhara sterek but honai. Indechizama kumboshandawo kutoti ndichengete amai wangu. Iwe wakachengetwa nani? Uri kuda kutarisa zvemimba iwe wakachengetwa nani? Ndakasiyana baba wako uri rusvava ba ndakakuchengeta kusvika wakura. Wakuzoongorora mimba yangu. Aiwa baba, but mama hazvisiri izvo ka. Makatosiyana namudhara kudhara. But ona ndeyani mimba iyi? Utakure mabhegi ako uende. Asi mama musadaro. Ndisadaro, wangoshanda ndiwakoda kundipa mimba yacho, ndiwakoda kundipa. Usade kundijairira iwe wazvinza utakure mabhegi ako uende chitupeti uda kutondijairira. Ndiwe ndichitanyanga nemwana wandikabara inini 9 months mina uya achinditanyanga panapa inini. Asi zvonyadzisa zvamunoita mama. Uchaonazve unotoda botso iwe. Mira uone. Ungaya kutondijairira mwana wandikabara wandikatakura 9 months undiudze zvemimba iwewe. Ah, musadaro mama. Unondichengeta iwe. Unobva zvako pano pamba pangu pana handidi kana kukuona futi. Apa mandobva hangu mama but aiwa musadaro. Unogara wadzokera. Aiwa zvonyadzisa zvamunoita izvi. Unondichengeta. Munofamba sei nevanhu nei mama? Kundimitisa here iwe? Kumukira manje zvokuda kubata bhazi retichovha pamwe rafa. Mabhazi ekuno anomhanya kamabhazi acho. Makadizve? Kuitoti makadiwa. Tinofara. Tiripo seko upenyu. Aiwa. Ah, tiripo. Ko tokumbirawo kubvunza ka. Bvunzai zvenyu. Bhazi rakadarika nguva iyi. Bhazi rakadarika zvekuma 10 11 dzeusiku. Tine mukomana wati achida kunogamuchira. Asi zuro foni yake yakayadzima mani. Takaona kuti hazvichaiti kuti tiuye kwairi. Hakuna kana mukomana wandikaona. Toina zvinotambirawo mazenga angu anga atumirwawo pabhazi. Harina kumira pasiteji. Rakamira, rakamira nguva yakati rebei mbichana asi rakaburutsa vamwe ticha vanogara apo nevamudhumeni naheadmaster vanogara apo ndovakaburutswa nevamwe vanhu 2 vari kumba kwangu mukadzi nemurume. Murume nemukadzi. Ko handidzana vaifanira kuuya vari vega. Vakadaro vakauya nenhingirikini vakatumira vanhu kana kuti vana tete. Aiwa, zvotoita izvo. Handitinoona iva. Mari, mari, tingarudze mari. Ande. Hadzidzi angu kuda mari nekuti mukadzi akalaya. Aiwa. Hakusi kure akaumba kwacho handiti. Aiwa kani ndimbotoenda kukuta. Anokukuta? Eh. Ndiye munhu atakazogamuchirwa hanzvadzi. Shit! Uyu mukadzi wenyu wayazopinda muriwe naye ndokoteka kutuma here ikoko? Ndokadoma ikoko. Mashura rudzii amuri kundiratidza? Amunyari makaita sei? Chii chakadai? Mashura Ndo akadai. vanhu vanga vachinzi murume nemukadzi vacho vakatopiwa imba vakazviti panapa tiri murume nemukadzi. Naimi mai. Mashura rudzii akadai? Nyaya dzacho hadziperi. Hadziperi nyaya dzacho tese kuti takabva neimwe. Izvo tava pane imwe. Makaitei? Hapana kuzomukadza. Hapana mukadza. Pakosi madomasi pamusika izvozvi tosamona mauti tsika-tsika nemukomana wangu. Chirudzii chakadai? Tese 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 mafudzi. Apa muri pamba pevanhu futi. Pamba pevanhu panapa. Musafare. Mama. Yakuno mwanangu. Ndauya amai. Uri kuiteiko mumba? Hapana nekumboverenga hangu. Pane zvimutakura zvandasiya mupureti umo wadya here? Oh ah, handasi nombozviona. Mwanangu ndinda kudana pano handiti. Eh. Eh, unoona kuti zvinhu kutaurirana kwakanaka mwanangu handiti. Ya ndizvo chaizvo mama. Kana iwewe zvinokusunungukirawo kwaunofamba ndakagumbukira hapana chinofamba. Ya ndizvozvo. Pana zvandakudaidza so mwanangu inyaya yemunin'ina wako. Munin'ina wangu upi futi mama? Mwanangu munin'ina wako wandikatakura. Upi mama? Mutava munin'ina upi imi? Iye wandikatakura ari mudumbu. Musarega kukwidza hasha mwanangu handiti. Nei mama. Rega ndikutsanangure. Iwe rangarira kuti baba vako vakakusiya wakaita zvakaita sei. Vakangokusiya wakadai. Saka iwe chirega kuita hasha. Nyaya yatori papa ndekuti iwewe wotoshanda mwanangu wotondibetserawo kuchengeta munin'ina wako uyu. Aidha iye hanzvadzi kana kuti munin'ina wotongogamuchira zviripo. Nekuti takada kuti popotedzana hapana chinofamba. Ini ndakangogunun'una iwe hapana chinokufambira. Ndozvitoripo. Iwe wochirega kutarisa zvevanhu zvekuti vana nhingi vachanditi kudii kana kuti kudii. Rega kuraramira zvevanhu mwanangu. Ndozvitoripo wotongozvigamuchira. Ya. Nyaya mataura ndainzwa mama pamusoro iyi. Taura mwana. Asi hey, dangonzwisisawo nei mama. Uda kunzwisisei nhai Musafari? Baba vemimba iyi. Baba vedumbu rero ramakatakura iyi mama. Sorry inobvunza zvakawanda kuda kungonzwisisa chete mama. Ini ndakuudza kuti mimba ndeyangu mwanangu. Zvekuti ina baba haina kana kuti mimba ndeyangu. Ini ndatiwo chingobatsira mai vako kuchengeta munin'ina wako kana kuti hanzvadzi yako. Zvekuchitsvaga kuti ndeyani ndeyani aa izvozvo haunei nazvo mwanangu. Iwo zvandakudza ndizvozvo kwawakuda kubata uko hakusi kwesaizi yako. Hakunei newe. Ndozvega zvadongonyatsongonzwisa mangoti. Zvandatokudza ndizvozvo musafari. Ndichaendere mberi. Zvakwauri kubatsira mai vako kana kusabatsira. Ndakutonovambura zvinyimo zvangu kumunda uko. Yamawana. Ndozvitoripo mwana, utongozvigamuchira. Unotombondipa chikamu chemaheu ndimwe zvangu ndimumbo. Ini chera musikana wangu. Musikana wewe baba mwe vanhu vane ngozi vaya. Munovadii? Muchisiya ini isina ngozi. Aiwa. Ini chero chera akaita ngozi ka but munhu andakatsidzirana naye kuti ndiye musikana wangu andicharoora. Imi muri mukadzi wemunhu mai mupurisa. Mufa kuita zvinhu zvacho muchiona mai mna. Aiwa, ini neni tatogara tese. Aiwa. Handiti ndine nhumbi yenyu panapa. Mbona timwe nokuzwana ndi pano. Nampurisa. Ah, imi ndini muzeni ngozi. Ah, imi. Ah. Mbona unoona ngozi ava? Ngozi ipi? Vane ngozi ana chera. Ah, vanoroya ava. Ndovona vachingogara ikoko. Akakuudza kuti vana chera vanoroya ndiani? Ah, vanochera vanoroya vane ngozi kumba kwavo vaya. Inenge pamene paraka ndechidiwa kubasa ndingwavhengwavhewo zvinhu zvangu zviite sei zvifambe zvakanaka. Imwe manditi kuseni kwira masikati nemanheru nemausiku. Aiwa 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 aiwa. Ndiuya pano pausiku hamusi kubatika. Munondo kana chikoro everyday usiku hamusi kutobatika. Aiwa. Amona baba nendiri patete apa. Tete vachera vanhu vada kuti ndi vanoita zvehuni pamba pavo. Handiti ndiri kutorwa maricho popo apa ndichingwavha ngwavha maricho. Handisi kumboti kwai ndiri kudanana nachera. But inyaya ndiri kuitawo tumaricho richo twangu pachera pape ndichibatsira batsirawo. Ndiwane Asi hamusi kubatika usiku ndauya kutsvaga hamusi kutobatika. Mwana anga achida baba vake chaiye chaiye. Aiwa, indangokubatsira kuti pamba paite mwana ini. Handingambokubatsira Mwana kuti anoda baba vake chaiye chaiye. Aiwa, aiwa, makutondipinza mudenderi manje apa. Apa ndodenderi ramakundipinza. Kupinda mudenderi nekuti mwana anoda baba vake chaiye chaiye. Aiwa, mudenderi denderi ndomandisingadi. Imi mufa ngwavha, mufa kugadzirisa padhiri penyu nemurume wenyu. Kuti murume anouya mapurisa owana musiku seizvizvi. Itai mumba penyu, muwana musiku. Mumba penyu unoenda asi inini hamusi kubatika ndosanda kuti uya kuzokuonai imwe usiku hamusi kuwanikwa. Me muri kupi? Ndiri kuminisparati. Muchimboita nezvei? Mwana Ndichidzima mvura nekulaita mvura. Mwana Kudzima baba mvura vake. nekudzima kulaita mvura. Ndiro basa randiri kuita paminisparati kuti mvura Baba vada mwana wake. Aiwa. Nganoona mupurisa, mupurisa ndo baba womwana wenyu. Ndiye chaiye asi chaiye chaiye ndimi murume wacho. Ndikunyatso-gaya kuti Kachongwe ari kumbonyatsofunga. Ari kufungei pamusoro penhumbu iyi tete? Achifungei kuna muzukuru? Nditori nestress tese mune patova nenhumbu nedumbu rangu iri. Kana zvaanombotaura kana action yekuti hanzi uya tigare tese. Iwe unoita stress yei? Achauya chimbomupa nguva anenge achifunga Rini mukomana tete. uya anenge asati ambogadzirira zvekuti odii anouya. Kusvika pakuona ndichingori pano muchingoti mukomana nyangwe ndini tete. Titambire. Titambire. Titambire kana asikana. Garo garden kurupisa uku. Akotodiko naye asikana. Ukoma kwakaita zvinhu ikoku. Irimo here mvura? Utongo irimo. Ah mvura yakazara ungaipedza uko. Tobata kudya iwe. Asikana ka ndikuda kuremerwa. Half gig. Ukuremerwa neiko? Ndikuda- Watanga, watanga. Ah, ndini ndoziva. Izvezvi uri kubva nekupi uri kubuda nekuzvimakwenzi uri kubva nekupi? Kumwe ndekupi kwandingabve zvangu ndichibva neuku. Amai ava zvakaoma. Ndosaka muchidzikwa kuvarume. Tazvihwa uku kumaraini. Nhasi ndine chenyu. Chei futi taura kafuti. Hanzi kusha kwenyu kune ngozi kai muchiri kuita seizvozvi uye mune mimba uye ane mimba. Ndazvihwa makatogarwa Ngozi dare yakaparwa izvezvi. nani? Ngozi yakaparwa nani? Motobvunza mukadzi wamupurisa ndiye angachitaura. Imi ka imi. Oh, ndozvakanomisa rutsvuko akachitaura zina rebasa Mirai nditsanangure nyaya yangu. Mirai. Eh. Mirai. Ndatonzwa inini mukadzi wamupurisa nakachongwe akatogara vachitaura nyaya iyoyo. Mukadzi wamupurisa nakachongwe. Mirai izvi nditsanangure. Kachongwe? Eh, nakachongwe. Eh, tete munozviona. Zvikanzi kumusha kwenyu kune ngozi iriko. Ngozi inoda kuripwa. Vachitoti kwanzi mhero hama yenyu yakauraya munhu. Achimisa rutsvuko. Eh, mirai muone zvekutete. Hanzi madhoketi atoriko memwana. Kufema. Atoriko madhoketi. Kumusha kwenyu kune ngozi isi yekuuraya munhu. Mukadzi wamupurisa ndiye anga achidaro. Mukadzi wamupurisa Achitodza kachongwe. Eh, angaitodza kachongwe. Ndinovaundura mire muone mire. Aiwa tete, mirai. Mirai, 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 mirai. Aiwa kana. Munhu unogodii? Achaidzwa. Ziyani akatofamba tiri kutoriziva. Ziyani. Rimwe rachona rakatodzika. Aiwa, ini handidi zvekutaura zvakawanda mwana wanzvadzi. Kumba kwemukadzi wamupurisa ndokuziva, iwe unokuziva. Andi iwe ndouya nenyaya yako. Inzwa izvi. Hanzi unotaura nyaya yako. Hanzi unotaura nyaya yako. Hanzi. Ndangonzwa vanhu vachitaura. Tonopedzerana ikoko. Ukapedza nguva. Ah, manje makadaro ndotiza ndosiyana mimba Ndiwe mbundi iwe. Yautenge mvura ndidire. Manye manye ndapedza kudya. Iwe, godemete, uri mvura. Undire mvura. Ah, godemete mandoma uri kundinyorovedza nyorovedza so. Sandozorondira mvura ndatondire maoko ndiri kugirira pedza kudya sadza. Ndikuti yane mvura undidire. Iwe wakundidira muviri. Iwe unoona iwe wandinyorovedza. Ndakudii kwauri kuita ikoko? Ah, godemete man, mwana womukwasha man. Saka ini masari yasara yacho iyi. Aiwa man, godemete man, ndakudii ikoko kwauri kuita ikoko? Munopenga here mimi? Ndakudii ikoko kwamuri kuita panapa? Kamusika chandiri panapa tauri usangwana unyarundidira mvura muridira mvura. Ndakudii ikoko kwamuri kuita panapa? Handina kutombokuonai ndachitozvisukira pano. Mwana wa godemete man. Ndakudii kwamuri kundidira ikoko? Sorry. Mukundidira nobhachira ngwanyoro. Mwana unyarundidira. Ndakatozvisira maifunza ndakumboziva kuti muri kubudikira nekunoku. Mauraya munhu ka? Tete mauraya munhu. Tete mauraya munhu. Ini namusi mamuchitsika-tsika uko kumusoro uko. Tete. Ndini mauraya munhu. Ndachimbokuudza kuti tete mukuona zvamaita. Hamunyari makaita seizvo zvacho ngozi. Ndini makapara ngozi. Ndiwe wauraya iwe mwana wangazi ndiwe. Tete ndimi matanzi ngatimuroya. Hamusiri mati muchimuroya zvanzi ngatimuroya. Tete ndimi marova munhu, ndimi mauraya munhu tete uko. Ndini. Unoka Jojo ndodaro kwakanaka iwe. Pasina sera mbuzi. Hakuna muna musha. Chii? Ambuzi ndaona munhu akafa. Waona munhu akafa? Ndaona munhu akafa. Ndatosiya zvezvi bhasikoro rangu pasi. Iwe waona munhu akafa. Uchibvepi uchiendepi wanga uchitsvakei? Ndachitofambira nebhasikoro rangu ambuzi Aiwa. ndaona munhu akafa. Aiwa. Iwe waona munhu uchitei ikoko? Ambuzi ndozvandotaura ndaichizvifambira nebhasikoro. Aiwa, Imakutibvunza mubvunzo. Inzwa, wauraya munhu iwewe. Andambouraya Utori munhu. watouraya munhu. Andambouraya munhu iniwo. Aiwa, wauraya munhu. Iwe watove musungu. Ura ndiwe wega unofamba muZimbabwe muno. Ndachizvifambirawo saka Wagwa. aiwa ambuzi aiwa ambuzi aiwa Unotoambira nini? handambouraya munhu taura chokwadi shuwa shuwa handambouraya munhu ambuzi aiwa aiwa ndinogera ambuzi zvechokwadi handakana munhu wandauraya ini. Mira. Isa isa mira. Handakana munhu wandambouraya zvechokwadi ndauraya munhu here ini. Zvechokwadi ndauraya munhu here ini. Handambouraya munhu. Famba tiende, famba. Famba. Roko bhasikoro uku. Riri kupi? Uku. Eh, hanzi ikoko. Famba. Famba. Famba, famba tiende. Ambuzi ndambouraya ndauraya ini. Mira, pane munhu akafa. Mati? Pane munhu akafa rapa. Mamuona sei? Iwe usanditore sebharanzi. Aiwa, amburisa mamuona sei munhu akafa? Uyuzve munhu. Mamuona sei kuti pane munhu akafa? Mangobva uko nebhasikoro renyu mosvika mobira panapa moti kwanzi ndaona munhu akafa. Mamuona sei? Naiwe, kandabva kuenda ndiri wani re. Imi mapurisa ndimutori nemhosva. Maona munhu akafa matouraya. Mauraya. Ndinoshasha makandisungira ini kuti ndapara yese. Saka iwe uri kuti ndauraya munhu ipapa. Mauraya munhu sei mangosvika mukananga panapa? Inda ndichidarikira ndichizviendera kwana ndichienda tatine rwendo rwedu rwatatichienda. Tatine kwatatichienda. Sei mazoona kuti munhu akafa? Imi mamuona sei kuti munhu akafa? Ndisunungurai pamupurisa handisi tomboda ndanonoka kwandaenda ndisunungurai. Mauraya munhu mosara pano menda kukamba ndotanga inini kana zvanetsa. Sunungurai mupurisa ndakuenda. Naiwe sha, uri kuda kuti ndikusunungure chinhu chekuti undipe help. Mukadzi wangu. Ndikubatsira ndakubetsera kuuraya. Mudzimai wangu. Ndakubetsera kuuraya mukadzi wenyu. Aiwa. Amburisa mambo ndoda chibetsera kuuraya mukadzi wenyu here? Ndinzi ndaita medha panapa. Aa. Oi, sunungurai. Mosara muchionana noti imi nemukadzi wenyu chitunha. Moita sei ini ndiri kuda kuenda kukamba. Because inini ndandine rwendo rwangu rwandandichienda. Imi mira panapa maziva kuti mauraya mukadzi wenyu. Muda kutipinza mumedha inini.